Panguva ineyi pane mashoko ari kutendera ari kuonekwa zvigananda zviri kuplana kuda kurova VP Constantino Chiwenga pasi petsoka kuti varove pasi kumuretire from the presidency. Ndisanamira mashoko kubuda panguva inoyi VP Constantino Chiwenga vachida kufaiwa. Tiri kuona kuti there are multiple sources ari kubhodhikasta nhau idzi, and panguva inoyi vanhu vangomirira kutongoti vamirire the day kuti vaone kuti zvichaitika here zviri kubuda panguva inoyi zvichitaurwa kunze by the 10th of February. VP Constantino Chiwenga must be fired. To subscribe or like on the bell icon. Panguva inoyi zvinobuda nyoba chinzi. As it stands, by January 31, 2026, the Tungwarara team intends to have DG Fortune Upenyu Mangwanya removed, with the plans to elevate Charlie Ten Ishmael Mada, a member of the Tungwarara team. Mada is a notorious thug known for his cruelty towards civilians during the Mugabe era, and behind this entire plan is Muda. Once this is accomplished, Zvigananda in their daydreams are aiming to push Zimwan to fire general by 10th of February. We hear there is also tight surveillance on General Sanyatwe, General Rugeche, and Tendai. Ndo mashoko anobuda achitaurwa panguva ino ari kuonekwa kwenzi aiwa 2026 amene zvakarongwa nezvigananda aiwa panguva inoyi sezvamunongoziva kuti zvigananda zviri kuexecuta their final push. Plan yavo yekunyasa kusekiwa kuti 2030 plan ishayiwe any resistance, iwane zero resistance. And panguva ino uchionekwa VP Constantino Chiwenga ari the last man standing ari kuuya panguva ino achikonzeresa kuti the 2030 plan isave successful. Ndiye panguva ino yakonzi ndiye the main threat kuzvigananda. Ibuditse mafungiro enyu moti kudii pamusoro these developments. Aiwa pena comment section medu mudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like pamwe chete nekutina on the bell icon.